Sipineji nai, sipineji woye, sipineji woye, sipineji nai, programu ya pamuno imba Gloria, ngave Gloria Matsibaba, sipineji woye, CBCB wewe. Pamuno imba Gloria, ngave Gloria Matsibaba, sipineji woye, CBCB wewe. Zamara wapugama Mamhomes nemadhara angu, tererai munzi wareruya. Muri bhizi yenyu kuparidzirana gosi papa panapa. Asi hamusi kuziva here kuti kune rori radonhedza upfu. Chii nhai imimi? Asi hamusi kuziva here kuti ndo Christmas box yacho? Asi hamusi kuziva here kuti kune nhoro yatsikwa negonyeti kutara uko? Izvozvi so vanhu vari bhizi kucheka-cheka mudzonga vachiisiya nyama yakadaro. Handeitoni. Apa ndagona manje. Ndakutofanira hangu kutora mamvoda ese ari pano pasowe ndobva ndarova pasi zvamanje manje. Ndezvavo izvo. Batika mumhanyiro kaita vanhu apa kapo zvinotofanira kunge zviri zvechokwadi. Chirega nditomboterawo ndichimhanya nditomboona kuti wagwana. Daddy Sibi, imi muri munhu wandinoda chaizvo endi wandinoremekedza, asi nhai amana shamwari yenyu boy here? Makashayawo kana dzimwe shamwari dziri nani here apa? Nhai baby, hausi wakasikisa here apa? Kutanga pamuromo kuseniseni kunoku wadiombo ndimirirawo mbichana. Ndikutaura kanhaisha, ndikutorevesa iwe zvakaita pamasowe zviri boy here? Kana newewo sha kumhanyisa varume vakuru nevakadzi vakuru, gaya mamhanyiro aita mama madhuna vadhafaya nezibhodhi ravo kaita kunge vachafenda. Naiwe kwakusvika hakuna kana nhoro yacho, kana even kanhiyo zvako kakatsikwa. Ede chikombera hatye mwari shuwa. Onaka baby, you must have the heart of a ghetto youth kuti unzwisise zvaitwa nachikombera. Waibata? Saka chaunoandastenda ipapa chii chaizvo? Ghetto youth rako nderemutoriro, full stop nga brugwa shwe. Sha, unomboona chii? Rega ndikulaine one thing. Isusu takarerwa nenzira dzakaoma muno muZimbabwe. So at some certain points, ndotomuunderstanda CK. Waibata? What do you mean, Daddy Sibi? Onaka baby, isu tiri kuno ku3rd world. Hatiwane zvinhuwo nesilver planet semawanira zvinoitwa kunyika dziri kumadokero uko. Ndiani? Mudhara Sibi uripo here apo? Vhura dhoo mudhara wangu. Iwe rasta wemutoriro, wayozoite panapa? Buda munofasta wanzwa, wayozotivhara nei nhasi? Kwadhumwa nzowera. Iwe weka iwe. Ndatonyara hangu Mr. Sibhawa. Dai zvisiri izvozvo ndingadai ndakuudza kuti uri wemhanga-mhanga. Kana dai kwanga kuri kudheni kwako waimbofa wakandiona ndichiuyako, waibata. Saka iza hako kudheni kwako handiuyeko, kwekuti munhu akati gogogoi unoti donherai, vanhu kuita imba inenge orange yekuti tikati gogogoi munoti menyai. Ndezvakwezvo. Kwewe imba yako yaunogara chikombera isina denga, kana vhati yakatanga kunaya munomhanya unovhara gate. Seke mhani kachembere bande. Ndosaka kumba kwenyu makawanda zvekuti mukauraya huku mutotanga mairova nemvubvu moimirira kuti izvimbe ndokuti muzokwana nyama. Imamane, musaite kunge vanhu vanosiyirana zamu. Amana, boyerei, musadaro amana imi. Hede, ukwane wanzwa, wakuzondibhowa manje. Ndosaka muri 12 kwenyu. Kana baba wako akabva kubasa unosvika kuti manheru dhasi. Zero ibva apa iwe. Ko Mudhara Sibi chinzwaka, Xmas yasvika kai, ndangoti hangu ndikuonese 1 chunu pabhebhi rako iri. Musazoritengera zvenyu mapambuzi kana gogo, nekuti tsoka dzaro idzi ndedzeraundi. Saka mutongoritengera mabheseni, zvekuti. Aira manje, wanzwa, nokurova uchingomisa kushata nekusviba. Aiwa baby, handi ndiwo mutange, saka relax. Iwe chikombera, zikama ndokudzinga munomu, ita order, handika. Nyarara hangu Mudhara, asi munozvionaka zvakataurwa nematoko kuti tsoko inonakiriwa kana ichinyenga pfene, asi kana pfene raakudawo Chikombera, ndati enough maniyo. Saka chikomberaka, watoita zvakanaka wena, wasvika kapa napa. Inzwaka, ndanga ndichitotaura nezvako nemadhamu yangu iyi munomu izvezvi. Asi mune doro here Mudhara? Kana mbanje zvayo, kana even mutoriro nditokaka zvangu matende munomu. Iwewe mfana iweweka, uchafira muhwawa iwe. Listen man, ndikuonesa madhamu yangu ka masituation atinosangana nawo semageto youth anotituma kuita zvinhu zvatoita izvi. Seka standi kako kaya kawakaita kumasowe, waibata. So ndiri kutsanangura kuti isusu ma3rd world countries tine disadvantage. Udzai vasingaketi ava Mudhara, iroro idama chairo zvekudaro zvekuti. Iwe, sandiporovhoka hangu. Ndakanyarara panapa. Daddy Sibi, continue hako iwe. Okay. So,
as I was saying, isu tobarwa nevabereki vedu as some assets kwavari. Kana mwana azvarwa, maparents anenge akutoti tawana anosenza mumunda nekuenda kuchigayo waibata. So that as a result manje, ndopa unoona kasikirire tenya, munhu hauwane kana nguva yekuconcentrata muklasi. Unenge uchitogaya kuti dai ndiri kumombe chii, dai madhisha ayamwisa ndakutorwa hangu mukaka. Manje zvandisiko kumombe ikoko mupurwa kana mukamamombe, zvatonditsara mukaka wangu, waibata. Saka unopasa sei manje? Mudharasibi, dhata unaro musoro zvekudaro. Dai wanga usiri mupostori, ungadai uchitori kana headmaster chaiye, waibata. Now look on the other hand. Mwana wemurungu ari kuMalaysia kana ari kuSydney uko kunana Australia, achingozvarwa vanomutora seliability. Gaya wega zvichireva kuti kari kachechi atone mari yakutopinda muakaundi make. Iye yavanoti iyo ma-allowances. Achingoti kana ave zvekuma-16 years akutodriva Ferrari kana Benz. Ende futi vakaspota talent yemwana sekuti uyu anogona kubika oro anofarira akutoendeswa kumalessons eizvozvo. Saka ana chikombera mind yavo itori ball because ndo makuru avakaitawo vari mughetto. Every situation toto economizer kuti ukatumwa kunotenga kachingwa chedola unotenga kache 60 cents 40 cents uchikorera muhomwe. Ndo lifestyle yavo uko vana Beyonce havaite yese iyoyo. Waibata kabhibi neyo chikombera. Ndaibata DDCB. Apa wataura chokwadi Mudharasibi, ndiwe wani mupostori ane brain iwewe zvenguva inoyi. Iwe mfana iwe, dzidza kuisa mabreak pakutaura. Hanti, uda undikonesa nemadhamu yangu? Tough luck mukuru wangu. Nyaya watotaura iyi ndeyechokwadi chaiyo. Handimbokubhaiza zvangu Mudhara. Ana Beyonce vanenge vari busy zvavo kumeka mamillions. Uko ana Geti nana Febby vanotenge zvavo vari busy kuti dai ana baba vadzoka tagadzira zvedu matwins ekutozosakurisa mumunda. Gaya Mudhara. Iwe Sha, handi kana maTV hatina here. Saka munofunga kuti tovarairwa neiwo mudzimba umo. Imi varume it's your fault. Hamugone kuchengeta mhuri dzenyu chete full stop. Saka apa ndiri kutaura ndega kapa. Inga ndatsanangura wani kuti the problem is not vakadzi oro varume. Inyaya yekuti takatozvarwa tiri unfortunate. Naye amana, asi chii nai? It's so sad. Isusu hedana Geti tiri chiwo hedu panyama yehuku. Iwe zvenguva ino uri kamusongorera zvako kasina kana dhiri. Konaiwo chibengebenge. Uri kubvebva usiku huno. Naiwe, ndiri mwana wako here inini. Kana wa president anoisa makefyu tiudze tinzwe. Dzungu ndere hunyoro huno, dekara wanzwa. Okay, naona kukubvunza futi kechi2. Ndati uri kubvepiko usiku huno? Ndiri kubva kumashops kudombo. Na 11 dzeusiku huno. Ndodzava kuti bwe ndiri kubva kudombo. Kunoitei? Taura tinzwe. Zvadhedhi chiyero here. Asi watotsamwa kani. Iwe, usandiporovhoka mani. Ndati uri kubva kupi ndikuda anza izvezvo. Sha, gaya hako. Mhepo dziriko zveshuwa. Imagine ndangoti ndakagara pamashop paya ndichimirira madzimai Geti anga ari mubhucha. Kwangobatwa nehope. Hameroti nditi ihope here kana kuti nditi chadzimira. Kwakutoita flat zvenyu mudhedhi chiyero. Okay, maybe ndawanza hasha pamunoda kuti nditaura zviri soft. Ndati ndichiri ndakangomirira reply. Sha iwe, ndataura wani kuti ndandabatwa nechadzimira ndiri kudombo. Believe me or not, ndozvaitika. Saka zvimwe izvo zvazvekwako izvo. Unatsondiudza kuti mumba muno unombonatsondiona sani chaizvo. Ndini kadhedhi garo, kakomba kangu kasingade nonsense. But karemember kuti tiri muna 2020, hatisi muna 1912. Ende futi gara vaziva kuti tiri muAirport kuno kudhuze neHarare. Hatisi kwenyuko kunouya bhazi ka1 pamwedzi. Saka please take a chill pill. Waibata, bhora pasi Sha. Kuti usandiporovhoka panapa handitika. Ende munotini baba Kroko aka baba Makarwe. Kana kuti baba matriplets, baba kurungai. Munotini Mudhara Apples. Vamwe vanonditi Mudhara Mbinga wanzwaka. Ndine bag rangu inini wanzwa. Andudzo zvokuita ndekamunhu kakaomarara nyama seweso. Apa unakada kutombonaka futi. Inzwaka iwewe. Inini ndiri mupostori anoremekedzwa munharaunda munomu. Saka iye kuti munhu anoti tutya achibva kunokekwa kuna 10. Aiwa izvobodo ndarama. Sorry kane munhu womwari. Sorry shewe. Utamba hangu kwandiri kuita uku. Inzwaka iwewe kalast number keubenge. Kaqueen mother keubenge. Zvatakuita tisu manje ndezvekuti dai so. Iwewe unoda freedom yako, inini ndinoda kukwanyirwa. Saka izvo zvika munhu ngaangopeka kuti madhiri twakarwe pasi. Ndisati ndagumbuka ende handidi kana kurivhesa mashoko angu. Kureva kuti handidi kudzokora mashoko angu. Rova pasi tione. Apa ukutonhuwa zvako krangu.
apa meroka pari kuda art nekuti murume uyu haana kupusa zvakagara zvataurwa izvozvo pari kuda strategy nekuti tikasadaroka hatifi tikahwini vaibata saka game plan yedu yakamira sei. Don't worry, this time ndine plan new year anoitambira ari mukati, watch and see. Sipineji nai, sipineji woye, sipineji woye, sipineji nai, programu ya mzee. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba, sipineji woye, CBCB wewe. Pamunoimba Gloria, ngave Gloria madzibaba, sipineji woye, CBCB wewe. Zamara vapugama pamaso wea, Madzimai getu, laibya varemera vedu wea, madzimai